SARURA Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu cheSARURA Kids. Apo tinodzidzisana ngano. Vanombuya, vanofarira ngano. Nhasi ndinoda kuudza imwe ngano yaTsuro naGudo. Musoro wengano unoti Pfungwa Shoma. Nerimwe zuva Tsuro naGudo vaiva vachitandara zvavo vachitaurirana zvikamba zvanzi naTsuro. Nai sekuru, kana makuuya mangwana kuzondoona, mugondiigira wakabhara ndoda kushandisa pamusha pangu. Zvikanzi naGudo, zvishoma izvozvo muzukuru, ndinokuigira bhara. Uyu Gudo, mangwana acho akati auya nebhara, agouya nebhara riya. Achiri akarisa pamusana achiri achakari kuchekera netambo achiri donza barare ranetsa akamva asumudza barare akamvarisa kumusana akati ndinganetsika neni angoti kidiki akabereka bara akaona zvinenge zviri ngori izvozvo asi barare riri kurema uyu asvika pamusha paTsuro. Tsuro akati naisi kuru Gudo. Ko zvamauya makatakura bhara pamusoro. Zvamboita seiko? Kana muine bhara, munopota muchiri donza. Ndokuti zviite nyore. Zvikanzi naGudo, saka ndofanirwa kudonza nai. Zvikanzi zvapfuura izvozvo. Rechimangwana. Ndomba mwana waTsuro aenda kunorara kumba kwasekuru Gudo achitamba akachitandara. Zvikanzi naTsuro, mangwana sekuru kana makuuya mugondiigirawo mwana muuye naye. Zvikanzi zvakanaka muzukuru, ndinouya naye muzukuru wangu. Uyo Gudo abva akuuya agobata kamwana gumbo agodhodza kamwana iwee kamwana kati iye achingoenda Gudo akadhonza akati ndakanzi naTsuro unofanirwa kudhonza haufanirwa kutakura unofanirwa kudhonza haufanirwa kutakura. Tsuro ari kura akaona mai wee kamwana kari kuchema kari kuiwana kona Gudo agoti kumhanya akati naisekuru ko zvaita sei muri kudhonza mwana akati handiti makati ndinodhonza akati aiwa mwana munobereka kumusana. Zvikanzi saka ndinofanirwa kubereka. Zvikanzi Zvikanzi zvakanaka. Zuva retatu. Gudo kumusha kwake akanga aine tumbwanana twakawanda. Zvikanzi naTsuro. Sekuru Gudo, mwana wangu ari kuda kambwa kekutamba nako. Mugomigirawo kakambwanana mwika kuti agotambisa. Zvikanzi naGudo, zviri nyore muzukuru ndomigira kaGudo kambwanana kekutambisa. Mune mangwana akaona izvo. Gudo uyu ari kuuya akatotengitora tauro akasukira kambwanana kumusana. Uyu kidiki akasungira kambwanana kumusana. Kati naisekuru Gudo, mbwanana haisungirwi kumusana, inongofambawo parutivi penyu nokuti inofamba. Kana muchida mungada mangosumudza zvenyu asi inofamba parutivi penyu. Saka chidzidzo chiripo pano vazukuru mazuva ranhasi ndechekuti every situation learn to solve each situation is it presents to you. There's no one solution to a problem. There's no one way of dealing with a situation, but make decisions that are appropriate to the situation. Kwete kuita saGudo anongoti chiro chaudzwa mangwana anoramba chidzokorora ichocho kunyangwa hazvo zvisingaenderani ni situation yaave.
Move nengo yakanaka muchirongwa chedu chisarura kids. Don't forget to subscribe down below. Chatenda, tusangana zvakare.